kulendi bata dumela bakhulu Dinyame Tijen is here. I'm back kungemsana ndadzoka zvekare. Kana uchingori panapa uzotondofarira advocate Nelson Chamisa, I think this video is for you. It's time for you. Ita kuti ahoy izve so in the comment section. Show me the signal. Ko mukuru ataura kaye kune vanhu vamwe vayo kuti vari chiruda kunge vari opposition. Ando varungu vacho vana Chamisa ndo vanenge vari maboss in terms of nyaya dzeopposition. Ukaona kubva pakangosita opposition papa vanhu vese vakabva vatodisappear. But anyways, without wasting much of your time, advocate Nelson Chamisa vabudisa tsamba vari kutaura vachipikisana neelection rakaitika paTanzania apo. So it's very important inini seDinyame Tijen hakuna nyaya ndofana kujambira, ndofana kungokupai ma-updates ese nezvinhu zvese zvinenge zvichitaurika. But it looks like maZimbabweans haasi kufara. Imimi team Chamisa, come on guys. Musiya president achitukwa kudai seimi. I mean, according to him, arikuti he is the president. Ndo nyaya mukuto nyaya already vachamisa kutukira kuti vati the president. Anyway, ngatipinde mutsamba yacho ka1 because ina ndidi kutanga ndotora zvemusoro mangu, right? Panapa vari kutaura kuti zvoni democracy under siege in Africa. 1. President Chamisa notes with deep disdain the alarming developments, events and violence in Tanzania and condemns the discredited and disputed election made by violence and encyclopedic irregularities. President Chamisa expresses concern over the excessive use of force against citizens, the violence, human rights abuses, internet shutdowns, as well as the killings, facilities, and injuries perpetrated on innocent citizens. 3. President Chamisa condemns electoral irregularities and manipulation that began with the elimination, incarceration, and disqualification of genuine and credible opposition figures, and is alarmed by reports of abductions, forced disappearances, and violence against civil society. President Chamisa is deeply concerned about the increase of incidents of discredited, controversial, and disputed elections across the African continent, particularly of the late in Zimbabwe, Mozambique, and Tanzania electoral processes as a growing, disturbing phenomenon in SADC. These manipulations include internet shutdowns, disqualifications of candidates, withholding of ballot, tampering with voters, intimidations of voters, harassment of opposition parties. List racho rakakura zvinhu zvataura nepresident, but I think ndo iro ndakusira pascreen ari kuti munhu because I just want to rush on something ndikuzivisa izvi kuti vanhu maZimbabweans panapa kuti vanhu vazoningirikana. Right, nyaya iri kupisa panapa. Ndati zvoni iwewe kana uchifarira Chamisa, make sure kuti wagara walike video rangu kudhara, because I think I'm the only one ari kunyatsoda kubata nyaya nemazvo, because you know me man. Kana iko panengone imwe tingati chiko ikuti panyaya dzaChamisa so ndikangopfura nepo vanhu vazhinji munotobvunza kuti kochikulie ndichatara kuti chipanyaya yacho chete iyoyo. Right, and the president of which party, if I may ask? Who's president? Social media president? Chamisa's family president? President is his first name. I guess vachiri in denial mode. Vakomana vacho vari kutaura zvakawanda, but there is this respond yapuwa vachibvunzwa nyaya yekuti, because I think everyone, munhu wese ari kungobvunza nyaya yekuti president wekupi, president wani, president wekupi, president anda nezvei. So vaChamisa vari kupindura nyaya iyoyo yavari kupopoterwa yekutaura kuti vari kuvataura kuti Mr President. Anditi isusu zvedu we know tikatoti Mr President, why? Because totoziva kuti Mr President from his political parties, but ivo vari kutaura definition yavo yapresident vari kutaura ndeyekuti zvoni presidential candidate. I'm sure kuti iko zvinezvi something is about to happen, is about to do something, because ukaona munhu akuramba achingotaura kuti president, and a lot of people thought kuti maybe vari kuti president, but ivo vari kuti aiwa a presidential candidate ndo yandiri kurifera, yandiri kutaura. Right, you go to Tanzania, yet you have issued nothing in as far as constitutional protecting is concerned in Zimbabwe. Oh my God, there's no constitution to protect or defend. It's all torn apart and in tatters.
we must instead defend and protect our country. That's Chamisa's response. Ari kupindura kunzi kwewo kangoenda but hauna chawakamboita ikoko chine musoro wani. But alright, umwari kukurudzira kuti vachamisa ita izvo mavideo panapo because izvi zvakubohwa izvo kuti mune mikuita nyaya dzenzi kungotaura hanzi mukuwadzana coolant nebasa. Yes. Yeah, but anything you can't tell him what to do now because there's no way pono follow munhu obva umudzwa zvekuita ka no because you are kumfollow, which means you are satisfied with everything that he is doing. Right, Mr. Chamisa, what is the plan? The youths are sincerely asking because they want to know. There are people like the president's advisor who are willing to die for him, defending him, but not defending the constitution of the people of Zimbabwe. That's what we wish to address. Mashoko arikubva kune mumwe munhu achitaura ko ipapa muri kuzvifambisa sei. But Mr. President, mumwe akubvunza, as we are all aware that we are no longer a democratic country except on paper, do you think elections can bring change to Zimbabwe? Hanzi vachamisa munofungawo here kuti election richaunza shanduko mzimbabwe, like I think kune slogan I'm sure vanakaunda maikangano shanduko mzimbabwe, sumuka Zimbabwe sumuka, vota Zimbabwe vota, chichi that maslogan isaitika ya shanduko mzimbabwe zvakawanda zvinhu zvaitaurwa honestly, but you know the exact words dzenyadzoshandiswa but depending nokuti maidzi shandisira kupi. Chamisa chete chichi manigrinesa ya maslogan ya saka pari kunzi iyo shanduko maitaure yangosara yakangonyorwa pabepa chete but reality yacho akusisina. Now umwe ari kubuda ari kuti Chamisa may be accused of failing the struggle in whatever way, but when it comes to telling the truth, no one is like him. That makes him the best leader Zimbabwe can ever have or dream of. What kills Africa are lies and deception. Answer you waka. But I always tell you this. In terms of popularity, tisatotara zvavari kuna South Africa, tisatotara vari kuna naAmerica, kumwe kwese kuna nanhingirikini DRC, Tanzania, kupi kuma opposition ningine yese. Aiwa tikambobhelievhisana vemuZimbabwe chete. Chamisa is something else, honestly. Right. President Nelson Chamisa is right. Political violence is the weapon of the frightened elites. Dictatorship is the twin of violence. Zimbabwe's change will come only when the people seize power, organize and make the ruling class fear. I think vanhu vataura zvinhu zvakawanda. Ina handidi kuzoti nditoza because kuzasi kwacho kuna umwe ari kuopposa nemunhu. Vanhu vari kudonetsa kuti kosei Chamisa akuzviti president. Koyo munoti kudini nyaya. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV aichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say Kulian.